Samchise ndawo tumuma ngwanda kuzvipamutemo. Wanzo jamani. Kaza kwa ndawo ya kugira bezvipamutemo. Wanzo Yes. Yeah, mazokatela mukadzi waunda manzo. Saka any sasha mashokatela mukadzi waunda manzo. Taurisa chamarisa. Hauna kuziba mukadzi wako uyu. Vanhu vari muno mari kuziba taurisa. Ngomuzisa ikana azvo. Andichamuda. Andichamuda. Auchamuda? Chikonzero ndezvekuti taukwanisa 12 months anoramba ita 6 ndakaudza ana sekuru ake havana hope yaunondipa unongoti ndichakugadzirisa. Ari kuramba bonde nemo? Wakapinda kunani? Na sekuru wacho. Vari pano sekuru? Varipo. Sekuru? Batsirei. Vana vari kuti vakamboya kwamuri nenyaya. Mukomana akauya pandiri nhau yake. Nhau yake hatina kutaurira kumba kana kuti ndakatomutsvaga ndini. Mushure mekunzwa kuti pari kushupana kumba kwavo. Ndokufonera mukomana. Mukomana akati ndiri kuuya. Mukomana haana kuuya. Ndakafonerazve mukomana haana kuuya. Ndakazosvika pakuendako basa pake pavanoshandira ari madeko. Musi wechitatu sondo rakapera musi wechingana chakazuva ndichitaura naye mukomana ndakati mukomana ona nyaya dzako dzakadai so dzinonetsa idzi ini ndakasununguka mbuya vako varipo kumba idzi nyaya idzi dzinorema unofanira kuti unouya kutaura nyaya dzakafanana nedziri naidzodzi ndokutaura patikaita naye kubapo haana kuzombodzwa pandiri tosangana nhasi tichinzwawo nyaya idzo dzase Chavakatombutaura pamusoro penyaya. Asekuru ndavaudza nditi ndavaudza vati vachatigadzirisa then vatotigadzirisa ndopakazouya mukadzi wangu namai wake vakundisira mwana zvaaaiwa asekuru uzavataurawo zinzwe asekuru zvataura vati kudii inini nji ndakavatsvaga ndikubvunza statement vanga varuku vadaidza kuti vagara zvavagara apa zvavataurawo ngochizinzwa here vati kudii vati handazovatsvaga kutotigadzirisa ndizvo zvataura asekuru vanga vataura kuti ivo ndo vakakutsvaga aiwa asirezvo asisi asekuru hazvisirezvo ndakamutsvaga nefoni iye haana kubhuya ndakatoenda pabasa pavo ndakavati handaiita free ndichakutsvagai then wakuenda kumba vatagara ndatanga kuvatsanangurira nyaya yangu zvandikasvika kumba ndichaudza gugu wake wavafoneri votigadzirisa then ndopatanga kunetsana waitii waenda pabasa sei? Nine hasha dzokunyimwa bonde. Naye mama kwese kuramba bonde Andinondo namburamba iye ndiye anotaka uya anorara pasi kanorara kitchen. Andazi? Anotaka shugarara pasi kanorara kitchen. Kuti mwende tubumtere tosvikira kitchen. Maito mutera kitchen. Ndotosvika katokiya dodzi kuti mwana sinotomboenda iye neshodo mvura ndotosvika kasvikira. naye chama tauri chokwadi mukadzi wakupindura chakamira pasi ndiyosho kuti inini ndatimbokutera uchikiya dho handitika iwe kuti iwe aiwa mukadzi anondinya mabonde zamutaka aiwa ndezvekunyepa dai zazvirisiri zvekunyepa kandaiti sekuru wacho ndatombonara iteko saka akachoti ndoupa akachoti ndoupa uda mukadzi ere kana uchida mukadzi inyanjata mukadzi chasozi mari baba handichada mukadzi saka ikakuda uchada mukadzi akuda kudzanya munhu uchagira nyaya kuti wewe kuti amurambireko muno matingodhinda chete tembo ukumurambirei ozati ndoukiya dho kumurambirei chimwe ina ndamurambe iwo akauya namai wake wandisira mwana achada kuona uni mwana achada kuona saka iwo ndozva wakumurambirei umurambirei wabva kupika mfaneko shanga ndaneta nazvo waneta nazvo
kuda zvinoa. Upi futi? Tamba kutonga muno mfana? Nyenyaya ichi? Wafambizana naye? Ungwane mukadzi uyu? Wafambizana naye mukadzi uyu? Aiyo. Yakatizoita kuti ndiuye kuno kwinyaya mukadzi yedu. Sekuru nani? Ndaenda mama. Nani? Varipo mashure. Sekuru. Nokuti kudii pamusoro nezvikuitwa nemwana wenyu. Alifanira kukunetsa ile kuti ndima akabereka mwana wangu. Ikaita nyaya yevanhu vaviri but mwana ndowenyu mamunhu mukuru kani unotoona masaidi mairi waya kuti ati womunhu uyu kana kuti asingateerere ndouyu kubva munenge muchipuhwa mashoko saamai nevana vaviri avo. Vamwe vacho ndichibvunza ko chii achiti mama inini muri kunditi gare nemukadzi but handizvauga zvakaita sei zvakanaka nechi nemukadzi saka ndoitawo sei tingataurira so unoda kuti nyaya sekuru uye haasina musiki mukadzi ane chisystem chakabuta cheche kuti pasvika ukorora pasvika unanzva baba anza nomwe akunanzva saka kuti connect magetsi ake ari kuti haachada tingatitenderezve zvedu kana kwamanza tikadzokere kumba still uyo haasi kuda mukadzi muridza shere nako Baba mupe mushadza mutazi zvingani zvitatu ndakurambira chakati nechakati avese chinzwa chakati ndaenda kurambira chakati achina kurambira zvinhu zvitatu omupa uombere tomutora kuti enda kuita zvakati taurisa shamwari amani hai zvinoitika izvi so teererai taurisa mfana mudzorereshererai taurisa uzovamisa 11 taurisa amusundidzwa mailiro ndakurambira kufurwa nehama dzenyu kuramba ita bonde neni kunditira mamoto haunombota nyaya yekufurwa nehama usatsvake zvokutaura mufana ndinoda kukudza garapo wakadzoka muno mudare nenyaya yemwana mudiki ndokwanisa ucheri wazvinzwa under age tokuvavarira kusvika waenda ndozvakurambira vanhu vakura uraenda kuti vana tudiki inosaina ende unopa bereka kwe unopa sekuru arapa sekuru ndokusaidiriba ndokwamahera maafri mama maafri garai mune zvinhu zvamungashanda mese zvamunazvo mwazvona nazvo anga atakura kudhara imi amai zvinhu zvese zvichiitika mai muri kupini zvinhu zvaitakura zima muri kupi anokuteerera here mwana anoteerera here mwana
kuti mimi samai vake anombokunzwa iwo. Autokunda iwo. Vamwe pacho noti ini ndinenge ndisinayi saka ndikamuudza zvinhu anotadza kuti ndisisana kuti ndinenge ndisinayi. Pamwe pacho ndinozvaya pafoni, pamwe pacho ndinomboti chimbouya tikari pasi. Rozi mwana uyu kamaonera andi kuita mucharamba muri ingosenzera munhu yei mhosva dzake. Angakarora. Iwo ngakarora ngati. Sango famba chituruwa chete. Wada kuchinja. Tezara munoza tezara kukwira dara repfuma tinoda nyaya yetu damswa 11 kudara kuno kuti vatapedza nini wanzwa mvani munodara mswa 11 nenyaya yepfuma zvamukashanda mese mati hapana zvinhu zvachakashara iye akatakura mandisira zvinhu mati iye akangatakura akasiya zvinhu handina chandakatakura wakandikira dhowa kutoendedza ndikutopfeka izvozvo pa5 days dzese dze vanga watokiya dho izvozvo kumba watokiwa ndinanamaki achida watondipawo makii muno musoro akanditi ndiende kuharare noona mama wake ndakabuda musi wemati ndobva ndadzoka musi friday so friday ndamisira meseji ndadzoka ndakati makisi ari kupinda dzoka avha andifonera anzoudza ani tiri kudzoka kuno avha akata foni ndobva ndaudza mama wake ndakasvika zvekuma5 Shabaudza mama. ndobva ndaudza mama usvika kuma9 ndakagara mubedroom nemwana mukicheni ndomunokiya ndobva ndati mama lo asati auya nemakii nyaya ifamba uya kuti makii ndi unobudira makii ndinda kutotaura nyaya yematangiraikedza makii ndikupa namba ndobva ndaudza mama kuti iwe anenge achibaba kari maari unenge achibaba kandisingafariri arika ndikuudze munyina pamba pacho unofanwa kuti waita chibaba wodzokawo umboita come to your senses but waita kachibaba kubva kuti ndoda makii chete munoma muna kuiswa authority yako iwe mune authority yangu ini makii ndiena nawo mukugara kupi mukuloja ndiri pamama makii akuda ndiomba kwenyu kwakuloja pati andisandati buda mupaka bozo unenge uda kuti mhanyira stereki iwe unodzokera mumba kwanga uri iwe uenda kumumba kwamama wako wazinzwa zvapera tangauya nyaya ikwanzwa 11 zoke munhu mati usaita chibaba isina basa imimi abereke imarupi Sorry. Abereki wake ndinanama inino wake nehanzvadzi yake. mogara kupi ivi Ndinogara Mwadzanai. Mwadzanai uyu ngaaende kamukwanisa mosvika tuta zvinhu zvake adzokere kumba kwenyu musikana handiti taura zvada kutaura wakabvisa kuzvidhara iye ndiye akatakura zvinhu ora ichimudzorerai makii zvake maasiya kumba chikomupai makii handitika mazvita une zvimwe zvauda kutaura musikana daidoziva kuti zvinhu zvaakasiya nekuti anga atakura zvimwe akasiya akatakura hembe dzake ndobva asiya bhutsu chete kumbobva asiyachi akasiya zvinotadare munofana kutaura nyaya dzese ngekuti mungukubatsira naiyeyi unoona vasura kutendi muchana naveni pakataka kuti uyo musikana azokiya kumba mwana akarwara uyu ndokufonera mai vake mainini vake mama mwana ari kurwara mama vaye ndokufonera uyu haana kana zvaakaita kusvikira uyu akaramba achiisira nemwana mai vaye ndokufamba kuenda kumba kwama kune mwana uyu ndobva svika kati asinzi ndohwane ndisingakiye chitorai zvinhu zviri kumutiise kumutikiye iwewe nemwana toenda kumba umupepati mwana kuenda se chigadzisira ndozvakaita kuti uyu atore makizi ende makizi akanga akabvisa zvinhu zvanga zviri mumba isingakiye achisambainokiya uyu musikana zvinhu zvake zviri kupi izvo zvandizoziva zvinhu zvako zviri kumba kwatega ikoko wakatakura mupurisa wenyu ndakafonera ndikati izvozvi tiri pamba hakuna makii wakanditi aiwa siya nazvo ndo evidence yako kudaro ndikafana kusiya nazvo zvinzima yako zviri kupi wakatora kuenda nazvo ukasiya wakiya zvako ndo zvasara sisi rega ndichikuudzai nyaya yapera kudara marambana kaini saka inonoti aindobva makisi wotora zvinhu zvako iwe musiya handireti ndianga chingobhadhara hapana problem tingarambe chitenderera uchikumuda here saka yapera kudara